tiverengerwe kuna Genesis chapter number 1 verse 26 to 31. Deuteronomy chapter 28 verse 10 to 13. Then our theme scripture, Isaiah 43 verse 19. Yeah, verse 26 to 31. Verse 26. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea, and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground. So God created mankind in his own image. In the image of God he created them. Male and female he created them. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground. Be fruitful and increase. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Then God said, Deuteronomy. Deuteronomy chapter number 28, verse 10 to 13. Verse 10. Then all the people on the earth will see that you are called by the name of the Lord, and they will fear you. The Lord will grant you abundant prosperity in the fruit of your womb, the young of your livestock, and the crops of your ground, in the land you swore to your ancestors to give you. The Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in the sea, and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, but will borrow from none. The Lord will make you the head and not the tail. If you pay attention to the commandments of the Lord your God that I give you this day, and carefully follow them, you will always be at the top and never at the bottom. Verse 12. Verse 12. Then the Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season, and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, but will borrow from none. Isaiah 43:19. Kana Bible rako maka kuna Genesis pachapa iri kuti be fruitful and increase. Then also maka kuna Deuteronomy payati iyo I'll open the windows of heaven. Ndopa nduda kuzoramba ndichitsokera ipapo tivhure zvakare kuna Isaiah 43 verse 19. Verse 19. See, I'm doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I'm making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri pamwe chete nemuverengi vandinonyanya kudisisa. Ndomuda muverengi yeyu asi kwete kudarika Mwari. Hallelujah. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Kana Bible rako maka ipapu. Atina kwatiri kumanyira taya church nai.
And kuna Deuteronomy 28 verse 10 to 13. There's only one that I want to read for you. Verse 12 bakuidzokorora zvakare. And 11. You know, the Lord will grant you abundant prosperity in the fruit of your womb, the young of your livestock, and the crops of your ground, in the land you swore to your ancestors to give you. Nakuenda pa 28. 28. No, pa verse 13. Pa verse 12. And pa verse 12. The Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain to your land in season, and to bless all the work of your hands. Maka parikuti bless all the works of your hands. Meaning to say, a lazy man is far away from a blessing. A lazy human being is not entitled to a blessing. A lazy man is not entitled to a blessing. A sleep lover is not a lover of money. Muna anoda kurara. The hours you sleep determine how far away are you from God's works. And vanhu vanorarama hours akawanda ndivo varoti vehope. Vanorotera vanhu vachifa, vanorotera vanhu vachiita maaccident. Havafi vakarota ndege kana bhazi kana mota, but zvitaitai zvipoko. Ukanyanya kurarisa ka unotanga kurota nyoka, imbwa dzinotyisa dzisina mazino. All right. Make yourself busy. It's a principle that attracts a blessing. What I like about God is what he says he does, he surely do it. Zvese zvakanzi naMwari ndinoita vanozviita. Mangwanani anoda kutaura nyaya yandiri kuda pamusoro wekuti this attitude of increase. Mweya wezvizhinji. When God created a man like him, the first instruction he gave to a man in form of a blessing was to say, be fruitful. Saka vanhu vari kuti vafundisi vemazuva ano, magospelpreneurs, vari kukanganwa kuti Mwari vachisika munhu, the first instruction vasati vamupa 10 commandments was to say increase. Mwari vasati vati usabe, usauraye, usatuke, kudza vabereki vako, chekutanga chachiri kuti go and be fruitful and increase. Vese vane promise ya Mwari vane tsika yekufarira kuva nazvo. Tarisa munhu ari padhuze newe. I want you to change your attitude towards money and towards increase. It's not for the Satanist. Why God created a man to be fruitful, to prosper and to increase. And rakadichitaura kuti mwana wako ngaaberekwe aine attitude yekutora zvinhu yanyorwa kuna Genesis ikanzi mwana wako iwewe wauchabereka ndamupa nyasha dze-increase. Saka handibereke dofo, handibereke benzi, handibereke anodzungaira, handibereke ane munyama. Shoko raMwari rati I will bless your womb. Chakabuda mauri chine simba, chakabuda mumunhu anotaura nendimi ngachinzikwe nenyika kubva kari kadiki kuti kane substance yekuva nazvo. Mwana wako anofanira kuti pakaita vanhu 4 oti vechera mvura, iwe tora poto kumaumbwe, ngakabve nazvo kure. Why? Shoko raMwari radaro.
Zvino isusu nekupusa mwana akataurisa tomurowa chakangwarisa chiri kuzadzisa murayiro waMwari, pakuchinonotsa muri kuzadzisa murayiro waSatani. Ukaona uchinyanya kurova mwana ari kubata uri kurwa neanointing yakaiswa pamwana. Can I repeat wana mama? Kapi kaputsika mwana achiita experiment. Tenga imwe musachitsunye maoko, chiri kuzadzisa zvakataurwa naMwari kuti chinofanira kuva nemweya wekuva nazvo from the womb. Kana tonamata vana vangu veparudapoti, ngatichinje manamatiro. Ndiri kuramba munhu ari kugara musizeni yekutuka vana tete kupureya, kana kutuka mweya wetsvina kupureya, kana kutuka mamhepo. Handei musizeni yekuklema mapromises aMwari yekuti I shall increase, I shall be fruitful, I shall dominate, I shall conquer, I shall instruct. That should be your prayer. Rega kurwa nemamhepo mupureya, claim the territory that you are supposed to claim. Rega ndikuudze, ukatanga kuklema, the problem why we are not going far is the way we pray, is how we are asking, is how we are going before God. Can I tell you one thing in Revelation? When God created a man, he gave him capacity, and he wants that capacity to be realized. Munhu wese akagadzira chinhu anoda kuti chibudirire. naMwari paakasika munhu chaakatanga kutaura pamusoro pake kubudirira. Maoko emunhu anotenda anofanira kujairira mari. Maoko emunhu anotenda anofanira kujairira pfuma. Mangwanani anoti chishumira kudai, tendera pfungwa dzako kugamuchira kuti I am a candidate of receiving, I am a candidate of dominating, I am a candidate of having them. Kufunda kana kusafunda, mweya wako ngautende kuti pandakasikwa inini ndakasikirwa kuva nazvo. Ndakatarisa ndikati it's very rare kuwana murungu mukombi, asi vanhu vaya madofo. Unoziva madofo, vanhu vaya vanotadza chikoro, but akazviudza kuti I buy a car, andikwire mukombi, andikwire muchitima. But isusu takaroiwa nemadzibaba edu, nemadzimbuya edu, nemadzisekuru edu, tikagara tabvuma mutsumo dzinoti murombo munhu, vananzi gushe risina what. Tsumo zhinji dzinoattracta poverty. Izvozvo kune mumwe munhu wekuti akaomerwa zvakanyanya anoshuvira kunopema. I want you to know kuti when God called you, Jesu achiuya panyika anoti handina kuvinga vapfumi, ndakavinga varombo, nekuti vapfumi vagara vari kutozadzisa murayiro waMwari. Asi handina kuvinga varombo kuti ndivasiye vari varombo, ndakavinga varombo kuti vave vapfumi, vafanane nevamwe, vazadzise murayiro wekuva nazvo. Dai Mwari aisada kuti uve nazvo asina kukupanzara, akakupanzara kuti dumbu iroro ridye, rinoda chekudya. But ndosaka achiti be fruitful and multiply. Nyaya pane instruction yakapiwa munhu kuti aite. Rega ndidzokorore kana usingaizivi. Yekutanga ndeyekuita vana. Ende takabva tati zvinyadzi hatitauri nezvazvo. Vamwe vanhu vanodzimara kuroorana, kudzima light kusvika vaita vana vasina kumbotaura nezvazvo, asi izvo zvakasikwa naMwari. Uriwo murayiro wekutanga kuti be fruitful. Babate, wechipiri ndewekugadzira pfuma. Saka kana usikuita vana, gadzira pfuma. Uchigadzira vana, uchigadzira pfuma, uchigadzira vana, uchigadzira pfuma, waakuzadzisa murayiro wekudenga. Haugoni kudaira amen. Uri kuti mufundisi ari kutaura zvisingaiti. Ndio ma instruction yakapiwa man, be fruitful and multiply. And ukatarisa nyaya yevana nepfuma zvinofambirana, because kana vauya panyika vanoda kudya, vanoda fees, vanoda hembe, vanoda ma holiday packs. Kungoita vana usingagadziri mari yacho,
ndosaka vachizokutuka in prayer. Ndakatuka mweya madzinza, ndakatuka mweya urombo. Indiri kushaya kuti muzukuru wangu achandituka achiti mweya wadzinza sei, indamusiyira dzimba. Iwe wako uri kuvatuka because vakasiya sirei chimuti chakagadzirwa chekudhonza pavhu chakaora kare. Ndosaka uine simba rekuvatuka. Ndosaka uchiona kuti varungu vazhinji vanobva kufirst world, they don't curse their ancestors because they are eating and staying on the foundation that the ancestors left for them. Vachiri kudya capital yakasiyiwa nasekuru vasekuru, saka vakapinda muprayer havagoni kutuka munhu ane chikafu chavari kudya. Vako uri kuvatuka because havana kusiya kana jira, kusiya kweretso rinounza mamhepo. Imbo imagine kuti muzukuru wangu anondituka kuti kudii, iye ari mumba mandakavaka, even akasagaramo anenge achitora mari iyoyo iri kureal estate, iri kunonzi kufoundation yemhuri. Iwe unofunga kuti muzukuru waMandela anogona kutuka ati ndotuka mweya waMandela, ndotuka mweya waMandela. Haagoni because Mandela akasiya foundation yekuti nemuzukuru wemuzukuru ari kuluma ipapo. Saka anovatuka sei? Anototi ndokutendai naMandela. Saka mukasava nazvo unopa vana munamato wekukutuka muprayer. Akutuka mweya because mweya wacho wauinawo haugariki nawo, saka unenge uchida kutukwa. Chechi yanhasi iri kuremerwa pakuti vanhu vari kuda kutaura zvemweya, but hakuna zvemweya zvakamira zvega zvisingabatani nezvepanyama. Kana mweya mutsvene agara pamusoro pako, anoita kuti zvepanyama zvibatike, anoita kuti zvepanyama zviendeke, anoita kuti zvepanyama zvibatike. When the spirit is upon you, it manifests in the physical. Ndosaka muchiona vamwe vana vachiramba kunamata. Anoti baba mainamata for 31 years maenda kuchechi, but chii chinonongedzera kuti maitsanya? Kusiya kwekuonda. Maionderei? Ndaibvunza imwe hama, ndikati baba wako muprofita, zvikanzi ndikati sei iwewe usina bhutsu baba vako achiprofita? Hanzi akuchechi kwedu hatiti zvemari. Ndikati saka muri kuita zvei? Zvikanzi zvekuprofita. Ndikati muri kuprofitei pasina mari? Can I repeat this? Muprofita, mufundisi wese wezvokwadi asina chikafu ndewe ndema. Mwari wako iwe anonyima iwe muridzi wake koisu. Kana anyima iwe unoswera naye muchitaurirana muchipanana marevelation uine nzara koisu. Munongopiwa revelation yerufu nemakuwa, hamupiwe pane mari. Bhaibheri shoko raMwari rinototi hembe yaJesu yaidhura zvekuti panyika yakanga isipo, kuti vakasara vakatoti ngatiichekerani, haingatorwi nemunhu wani. Jesu akuda mari, akati vakomana nemurubata hove muuye nayo, hove ine mari. Mweya waJesu waiona pane mari. Ko mweya wako iwewe usingaoni pane mari wakaita sei? Iwe Jesu anototi kuvadzidzi, vanhu ava vari kuda mari, hativakumbiri kuvanhu, endai kurwizi munobata hove, kana mauya nayo ine ndarama. Jesu pachake akaona hove ine mari, ko iwewe? Can I repeat this? Be fruitful. Kana monamata pa 3 months dzasara, rega kunetsana nemamhepo, ngatimboitei zvepfuma. Ngatimbonyengeterera pfuma. Bible says as a man thinketh, so he is. It's not a sin to think about money. It's not a sin to think about fruitfulness. It's not a sin to think about abundance. It's not a sin to open the earth. Mwari vati ndichavhura masuo ekudenga. Imwe evidence inoratidza kuti Mwari vari pamusoro penyu inyaya yepfuma iri kuuya kuupenyu hwenyu. Ine ndikati namate ndinobvunza kuti ndinyatsoziva kuti ndichiri mufundisi uye achiri kutaura neni, ndoda kuti Mwari andipewo pishani. Ndakabatsira umwe mufundisi
aenda kuzvanzi mufundisi ndiri kunamata, ndirikati uri kunamata kuti chechi ikure, ndikati uri kunamatira vanhu vakaita sei, uda kukudza chechi nevanhu vakaita sei, zvikanzi Mwari ngaangotipa vanhu, ndikati mufundisi budai pakupusa muende pavhangeri. Mufundisi anofanira kunge aine vanhu vanazvo nevasina, but vasina ukavawana vasina chirega kuvasiya vasina nekuti vanonetsa, vachinje vave nazvo. Kugara nemunhu asina kunonetsa, munhu ane nzara ashandike naye, wai haasekereri. Ende akasasekerera anenge ari padhuze nemuroyi, because varoyi ndo vane tsika yekugara vakafundumwara vachiita kuti basa ravo ripfuurire pamberi rekushishidzira vanhu. Ndinokupikira naJesu akaenda pamuchinjikwa akadzoka kubva kumakuwa. Hakuna munhu anofara asina mari. Iyeye ukaona munhu ari kufara asina mari, pfungwa dzake hadzina kubva kudenga, dzakabva aiwa ngatimotaurei, unofarei uri baba vana vasina chingwa? Mufaro wako unobva papi vana vasina supu vachidya muto? Unofara sei? Kana dzakakwana unofara sei? Kuti mumba hamuna upfu uri kuwedzera matama. Isi chatinoziva ndechekuti munhu akakwana kana vana vasina chekudya anoonda kuratidza kuti Mwari ndivakarirei, pandiri kupfuura napa handipadi, pandiri kupfuura napa hapandiitire. Saka kana tonyengetera iti Mwari makandisika kuti ndive fruitful, I pray and claim for the power of fruitfulness. Mwari ndipeiwo simba rekuzadzisa murayiro wekuva nazvo. Chandabata ngachiendeke, chandafunga ngachibudirire. I am telling you the truth. Ukaona baba vanobatwa nehope mumba musina hupfu, pfungwa dzavo hadzina kubva kuna Mwari kana kuna mai vavo, dzakabva kudark world. Unoziva kuti hapana mufaro wandinendinawo, so ndichifamba ndichiziva kuti chikwata chiri kumba, firiji yakati meko, mayogati, machizi, nyama dzese dzinodyiwa dzirimo. And I can tell you, Mwari pavakasika munhukadzi vakamupa simba rekusekerera murume anazvo chete. Kana achikufarira usina chinhu haana kubvaona Mwari iye. Why? Mwari vakatanga vapa Adam garden, kwakuzomupa Eve. Havana kutanga naEve then garden. Ena unoverenga Bhaibheri. Vakatanga vamupa garden, kwakutozoona kuti chikafu chakawandisa pamunhu wani, kwakumupa Eva. Ini vakadzi ndovaziva ini, even vana mai mufundisi chaivo, kana mari iri maakaundi hamufaro wakawanda, kana isimo munonamata henyu, but izwi rine rakatidzikirei, kureva kuti vari kuzadzisa murayiro waMwari. Chimbotenda Jesu akaita vanhukadzi kuti varume vashande nezita raJesu, muzita raJesu. Varume havabude pachena, but vakadzi kana idaona kuti mining vari kufara muakaundi mune mari. Ukaona wako achifara musina mari haana kubva una Mwari. Mwari pavakasika mukadzi vakatanga neGarden of Eden, kwakuzoti Eva. Havana kuti Eva, kwakuzoti Garden of Eden. Oda yaMwari haichinje varume. Saka mweya wekuva nazvo une chekuita naMwari. Iwe dai Mwari vaida kuti munhu agare asina, dai vakadaidza David vakamusiya kumakwai, vachimudaidza vakabva vamupa pfuma. Saka uchiona kuti zano remurombo kunyange rikanaka sei, Proverbs akanyora charo hariteererwi, because vari kuti kana uine mazano akanaka kudai, sei usina? Ndoda kudzidzisa secheche, kana wonyengetera wapinda muprayer room, kumbira kuva nazvo. Ende mumwe munhu ari kuti mufundisi pari zvino handina, munamata wori,
munamato unobhengwa. Even ndikaita 3 years ndichikumbira zvisipo, handiregi kukumbira. Zuva razvichaita zvichanaka, zuva randinonzikwa zvichanaka. Ena unobvunza hana kuti nhumbu inonakidza sei kutakura after so many years of asking. Kunomwe munhu ari kuti mufundisi ndakumbira dza 5 years, mari hainetsi kuna. Nachiudza mai mufundisi nhasi, ndikati mai vangu inini vakandirera mazuva ekusava nazvo, saka mafuta ekuzora vamwe vasina vachera, but pakauya hama dzavo vanobuditsa Nivea, Kemva, ese avanotengerwa mai mufundisi wokuudza kuti ndine pandiri ine zvinhu zvangu. Kureva kuti chembere ichikufarira mari, wati moo mukadzi mudiki. Vana baba vari muno nevakomana, regai ndikuudze this, hakuna chinonzi am handsome minus money. Itaita mhino yako pahuma but muhomwe muine chinhu, kwete kuiisa panzvimbo muhomwe musina chinhu. Hatidye kunaka, tinodya mari. The man was not meant to be handsome, he was meant to provide. Rega kukanganisa. Ini pese pandinoona pachitaurwa zvekunaka panowanzotaurwa zvevakadzi kwete zvevarume. Only the one man anganzi akanaka ainzi so. Hanzi he was beauty, he was handsome with a long neck. Enonoverenga kuna Solomon, wenonoverenga pana Samuel, ndiye wega akazodzwa akanaka. Vamwe vese varume vaizozerwa unhu. Inoita kuti ndine chimwe chimukomana chokuti I am tall, I've got muscles. Iwe mukadzi adyi mamuscle man, tibvire apo. Zviri nanotoita kachipidza kakadai kane zvidumbu but mari iripo. Ndo varume vakasikwa naMwari ivavo. Handsome inoonekwa muri kunzo muchipfeka dzamatengerwa namai. Even vasikana regai ndikuudze, ukafamba uchinyepa kuti you are beautiful, hauna kunaka. Wait until wazobvuwa namurume ndoponoti wakanaka ere kana kuti wakashata. Kunaka chikafu. Ukasadya chikafu unochinja. Ndandiri kumushoko ndichiona vakadzi vakanaka but vakapfeka blouse chete, unopa unonyatsoona kuti panapa pane makwikwi. Watozvinzwa so zvandanga ndichitaura. Apa anenge achisakura, muviri wese unenge uchisakura. Kutora chimwe chine mhino iri pahuma chakapfeka zvakanaka, chageza. Ndosaka vanhu vachinzi pfeka, uchinzi hanzi kurural area vanhu vanopfeka zvirefu. Pamwe pacho gumbo racho risingachaite kupfeka zvipfupi, because kupfeka zvipfupi display. Pane rimwe royatsoona kuti rari display, regai ndirivharire mukati tipfuurire pamberi nekurarama upenyu hwedu zvakanaka. Ndiri kudzokorora kuti munhu akasikwa naMwari to be fruitful, to remain looking good, you need to be fruitful. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, can I repeat this? When you get in prayer, fulfill the law of the Lord by asking His grace to open doors for you. Iati ndichavhura masuo ekudenga kuti zvikunakirei. Unonzwa vachitaura nhanzi kuchechi kwedu kwakarongeka. Hakuna kurongeka, imari. Ese magitari amanzwa aya imari. Mweya Mutsvene atozoburuka iripo mari. Pamwe pacho Mweya Mutsvene pakanyanya futi haaburuki, nekuti pane tsvina hagari. Ndosaka vakazonzwa zvakanzi Mozisi, udza vaIsraeri vese vageze, kana vageza wouya navo kugomo ndisangane navo vakageza. Mbotarisa munhu ari padhuze newe utaura kuti I need the spirit of fruitfulness, I need the spirit of increase. The Lord must fulfill you with the spirit of increase. Chauraya vanhu vazhinji, unonamatira spirit of increase but you don't try. Ndosaka ndichiti I shall bless the works of your hands. VaKristu ivaine tsika yekuedza Mwari by trying things. Can I repeat this? Try things so that God can bless you in your trial. Vanhu vazhinji unonzwa chinzi handina mapepa, handisi kutsvaga imba. Kune vanhu vari muno, zvikoro, magovernment school akavhura izvezvi, ari kutora vana. Imimi muri kuendesa vana venyu kuchikoro chamuseyamwa, hamudi kumuendesa kugovernment school nekuti hamuna mapepa. That's a level of confusion. Why
mwana wese ari muSouth Africa, permit minus permit, ane right to education. Unono munyoresa zita vakakumbira permit. Imi, can I repeat this? Pane munamato unondirwadza unoitwa nemakristu, that never applies to them. The prayer that says he qualifies the unqualified. But when you see that you don't qualify, you don't attempt, but you continue to pray the prayer that he qualifies the unqualified. Isusu ametisu waya vakapinda nekuseri. Pinda nekuseri chaku chaku. Dai takapinda fair. Dai ndiri pafoshoro izvo. Ndiri kumushoko. Ndichiona madhongi achiteerana. Ndo entertainment iri koko. Hakuna radio, hakuna TV. Nzaomana mombe yangu inotunga dzimwe. Bhuru rangu rinorova. Rikasvika padhibhi rikati kari. Mombe dzese dzinotiza. Kana dzarwa uchazowani. Kune vamwe vari munhu izvezvi vari kutoombererwa maoko musi wechitatu nechipiri kuridza shava kudhibhi. Iwewe wakatombowanirwa nyasha una mufundisi Jiriji vari kukuriminda kuti no matter pauri ipapo une spirit of fruitfulness. It's a promise, it's not a request. He promised and blessed whoever comes to him. They are blessed and they are fruitful. Ndaibvunza mbuye mai vangu ndikati nhai mai, chinhu chamainyanyona chii zveyandainamatira vana vangu. Kune varume vakadzi vari muno vari kudhileya success yavo nekunamatira vana vasinganamatiri murume. Ukaona murume asi kunamatira pfuma, munamatire iwewe, abate pfuma uitewo mukadzi kwaye pane vamwe. Ndotorevesazvo. Ukaona baba vakararama nheru, especially vaya vanokotsira, vabate musana kuti Mwari uzhu ngave fruitful uzhu, ngave fruitful uzhu, ngave fruitful. Ukaona achirara 8 manheru 8 makuseni akarara pakati nepakati pehope dzina matiri, dzibate musana, bata pauroti Mwari iyi muka yandigere nayo iyi haisati yanzwisisa konsepti yemari, asi ini ndoida nechikonzero chekuti ndakaita mistake ndikauya pano, chigadzirisai mistake yangu, ngaiite mari. Ukasadaro unokuvara nenzara. Iyo zviri kuenda ukembi nevamwe, haugezeri pane vamwe, hembe dzisina kukwana nesipo dzisina kukwana, iwe usingamunamatiri. Ribate musana rakarara kuti nezita raJesu kandimiso uchichemera munhu parinobuda imomo rinogofonerwa baba ningi uyai kuno, kune project iri kuno, mirai apa tikupei mari, iwe worova mari yacho kana yauya rega kuinzwira tsitsi irove, wakaishandira. Pauri kuenda kupreya apa kana uri mudzimai, chimbotakura zita remurume wako rimbonopindawo pamazita evanhu vari fruitful nevanhu vari productive. Zvinotangira mumhepo. Jesu ava Mwari havana kudhigira Adhamu munda, vakamuropafadza akanodhiga ega. Vana mai muri muno, chinjai maprayer request ekuenda nawo kembe. Namatira munhu wako. Mwari ndiri kumunamatira murume. Ndine kaaudio kandaitaura nagogo vane 97 years karimomo. Ndichakutumirai pacouples. Ndichibuda muno kucouples ndokatumira. Ndikati gogo, murume wenyu makamuwana sei? Zvikanzi baba vari apa vaifamba nehamba utare, asi mazuva dai kwaiva nevarume vane mota, dai ndakaenda nevane mota because ndanga ndiri mutsvuku, but webhasikoro ndiye anga ari the highest pavatema, saka ndiye akanditora. Ndikati chemberei newisdom kuvasikana, inoda kudaidzwa kugirls fellowship, kuti iwewe uri kutsvaga munhu asina kana haatauri zvechikoro, haatauri zvemari, haatauri zvemba, anongotaura zvekanhamba kakilati. Wochitarisa kilati wacho zvaakapfeka kuti vanganzi baba vemba here, ndo vanokurovesa hana iwewe. Murume anopfeka tirauzi rine mawindo ndiye anokurovesa hana, ada kufurwa nemhepo. Tarisa munhu ari padhuze umuudze kuti baba vari kumberi ava vari kuti be fruitful. Be fruitful. Munotaura kuti it's a spirit. It must be upon you. You must have a spirit in you that tells
tells you and reminds you in every building yawapinda kuti I dominate, I rule, I subdue, I direct. And pane pamwe pacho patotaurwa naMwari pataurwa neBhaibheri pandafarira, hanzi shiri dzesango nemhuka dzese they must submit to you. Pampacha haukomandi mhuka saka uchidya mavheji. Ukataura zvemhuka nyama inowanda mufiriji because ndokunobva nyama yacho. Iyo kuti mufundisi, where am I subduing the birds and subduing the beast? Mufiriji mako kana muine beef, muine game meat, muine chicken, muine pork, muine sausage, ndo kusubdue kacho kakudya zvakakora. Ndo inonzi subdue. Iwoda kudzifudza here, zvinokubenefita kufudza shumba. Zvinokubenefita kufudza mombe kuswera mombe. Iwe ingoita mari yako, you subdue them by putting the meat in the fridge and make sure that your tummy is fully replenished by good meat. Haridairi amen panyama ba. Dai ndati mudzimu ndo paunoda amen. Mudzimu usingaoni unodaira amen. Nyama yaunogona kunakirwa nayo audi. Kutambisa muriyo Sunday so kuchidziya so uri pa swimming pool makumbo mumvura mai vachimasaja mashoulders uchirova nyama. Iwe just ukawa fruitful azvirasise. Chinhu chanyanya kukonzera madivorce kuAfrica inhamo. Vakadzi havateereri, kana usina mari vakadzi havateereri, vari stubborn like a donkey, enyurusi chairo chairo. Kana bari vakaita cash, ukaswera pamba pasina mari unonge uchinzi muri kutsvagei pano, muri kutsvagei pano. Kana paine mari zvonzi muri kubudirei, zvinhu zvacho hazvina kuringana futi. Kana uri married unonge uchingori parelay, ukabuda unobva. Kana iripo muri kubudirei, kana isipo muri kuswederei pano. Vanoti muri kubudirei tikubikirei nekuti zviripo. Kana zvisipo vari kuti budai munotsvaga mugodzoka nazvo tibike. Motarisa munhu ari padhuze newe uti mari hainyanyi kurasisa. Mari hairasise fruitfulness. Kuna munhu andokutaura naye atobhoekana netumesage iri kutaurwa namufundisi. Ati mufundisi havanotsidzinga madhimoni. Iwe rimwe dhimoni rada kutodzinga inzara. Vamwe vari kudonha apa hapana chavarwisa, inzara. Tarisa munhu ari padhuze newe, umuudze kuti imbokumbirirawo mari. Can I repeat this? Imbokumbirirawo mari. Hapana chinhu chinonakidza sekudzokera kumusha. Mese muri muno muri right. Mese muri muno muri right. December akukwana nditi. Kudzokera kumusha uine bhutsu nyowani, netrauzi nyowani, nesheti nyowani, uchisvika panotengwa uchitenga. Unoziva kuti munhu wese anotanga kukuremekedza, so makadi yenyu. Iwe nyika yakatogadzirwa yakadaro kuti pasina hatitauri, pazviri tinotaura. Can I repeat this? Ndaibvunza Mwari rimwe zuva ndichinamata ndiri kuLufendeo. Ndikati, what is the weakness of Christianity? Zvikani, the weakness of Christianity is to fail to practice my word in terms of subduing the world and ruining and managing my resources. My resources aMwari ari kuvanhu venyika. Mota dzakanaka dziri kunyika instead yekuva kunoko, vari kuno havadzidi, vanofunga kuti zvemari ndezvemasatanist. Inini I want to teach you as my son or as my daughter. Farira mari. Can I repeat this? Ukandiona ndakagara kudai so, ndakabata shaya, ndiri kutofunga kuti unoita sei mari iwewe. Can I repeat this? Hapana chinhu chandakadzidziswa naMweya Mutsvene sekuti munhu akava nepekurara pakanaka, nekudya kwakanaka, nekufamba kwakanaka, anorarama long aine stress free, and vanogona kudanana longer than kana pasina, because kusave nazvo ndokwakonzera mamedha, frustrations, domestic violence. Kuswera munoti mwana anogona kurova mainyabadza asina chaatadza nekuda pekungoti pamba hapana chikafu. Ndakakutaura kuti ukurumidze ndikakudaidza, baba havasi kurova mwana, vari kurova his weakness in provision.
hakuna munhu akashaya anoita hasha. Unoona munhu akakwindimara kudai so. Can I repeat this? Tarisa munhu ari padhuze newe uti you need to be fruitful. Fruitfulness, it also removes you from idleness. When you are fruitful, it means you are being busy with the right things. Hence, your mind will not be occupied by negative things. A fruitful person who is increasing is always caught up in his increase more than other people's stories. When you engage so much in other people's stories, it means your increase is not much. When you don't have, you know what, munasina ane plenty of time, munanazo anangua. So if you have excess time, it means God is not working with you first. I need you to know, ndiri kutaura nevanhu vabva kumukuku, ndiri kutaura nevanhu vasina mabasa, ndiri kutaura nevamwe vanhu vari kuti mufundisi, what you are saying it's far away from me nekuda kwesituation yangu, but hatitange nekuchinja situation yako, tinotanga nekuchinja attitude nemaonero aunoita upenyu, so that you can attract the good to you by thinking good. Kuna vamwe vanoti shoko ranhasi mufundisi, what is the increase? Kumba kwangu hakuna chino. Ndambokuudza ndichitanga kuti I lived a life of not having anything. I know how good a shoe is. I remember very well one day ndasiya vanhu kumaruzevha uko, ndaendeswawo kunonzi kuSt Teresa kunomhanya. Vatapiwa tumwe tubhutsu tuya tune maspikes kumberi, kuno kukasina chino. Kukapfeka kudai kanga ungamhanya. Kudai kuyura muvhu, vakajaira vari ta indiri. Ndichiedza kutsika nekuchitsitsino ndichityira tumaspikes. Ito ndo tinofanira kutsika chitsitsino chichisimuka. Zvazikanwa nani baba boy mari iri kure, mombe dzakati ti musoro hazvina kujairika. So what I know and what I'm saying to you is, God transforms people as long as they are now ready to be transformed. God will transform your situation when you have accepted that I'm in a wrong situation, I'm in a wrong class, I need to go to the next level. Jabez did not get it on a platform. He called upon the Lord of Israel and said, change my situation. I want to move from the time of Jabez chaiva mwana wechifeve, mwana wehure, aisatenderwa pamazuva iwayo kugara pedyo nenyasha, but ane zuva raanoti ndaakuda nyasha idzi, but haana kunyarara. Kureva kuti when you want to be fruitful and to increase, it's not like you are born like that. Zvinhu zvese zvine mwaka. Pandiri nhasi handipo mangwana, zvandiri nhasi handinora mangwana rangu. Ndine mukana wekuzvichinja. Ukandiona ndisina shoko ranhasi richiita seriri irrelevant kwandiri, but ndikarigamuchira, ndarigamuchira, ndoti Mwari ngarishande muupenyu hwangu, rinoshanda. Ndine vanhu vakawanda vanga vari in a position of disadvantage, vakazodzokera pa an advantageous position nenyaya yekugamuchira, kunzwisisa kuti I can do it, the Lord can do it for me, He can give me, the spirit of fruitfulness can come to me. Shoko raMwari rinobva rataura chiti hakusisina muJew kana muSamaria kana muGiriki kana murume kana mukadzi, to those who have received Him. Kuno munhu ari kuti Jesu haana kuuya akataura zvemari, but I need to tell you this. Bible shoko raMwari rinoti Peter naJohani pavakaenda paBeautiful Gate vakafambisa chirema, vanhu vakaona chirema chichiita hoop hopping, chichijamba jamba muchechi, vanoti varume ava havana kufunda uye havana chavanoziva, vaiva mafishermen, varedzi. Umwe akati hamuzivi here kuti ndo vaifamba naJesu? Kureva kuti profile yaPeter naJohn yakachinja madyiro, mararamiro nepekurara. Why? Vakanga vasangana nenyasha. Newe ukasangana nenyasha, Jehovah une tsika yekukusimudza. When you have a divine encounter, your future would definitely change. Kuna munhu andiri kutaura naye mangwana nano kuvana, munoziva here kuti nyika ine masystems ayakaita put in place anogona kukudhileya nekuda kweage,
but vamwe venyu vana venyu havasati vane chinomira pavari. Ndaimbonamata munamato uyu uye ndichiri kuunamata kuti ndine vanhu vanobvisa chegumi panapa asi havatendi. Mwari chindibatsira ivo kuti vana vavo vazvigamuchire, nekuti vamwe vakasazvitenda ndichizvitaura zvichaenda kuvana zvoramba pauri nekuti hautendi, but hazvifaniri kudarika vana vako. But pamwe pacho kati kaenda kuvana katadhileya. Ngatitangire even pamurume chaiwo. Kana monyengetera vakadzi vese vari muno, ndinyengeterere varume venyu kuti chimunhu ichi ngachibate mari iri munhu uyo uchi aina hembe yake chaiko. Mwari paiwo murume wangu Mari, uchiimba karwiyo kako wega kawakagadzira iwewe, kete kakagadzirwa neumwe munhu. Mwari paiwo Chaka Mari, Mwari paiwo Johnny Mari, Mwari paiwo Peter Mari, murume uyu Mwari ngabate Mari, uchiimba uri wega. And the Bible says, let your desires be known unto me. Iwochi aina unongorumba. Unongochimba dzibu. Ungochimba zvinyadzi fiti dzevapfana vari kuedza ndida hangu kudzidzokoro. Pane tumwe turwiyo tunogadzirwa newe tunoenderana nesituation yako. Can I repeat this? Masongs ese atinoimba akanyorwa nemumwe munhu achirelata kusituation yake, isu kwakunakidzwa nadzo. Hapana kana song 1 yakabva kudenga. Dzese dzatinoimba idzo vana Mwari muri zuva redu dzimbo dzevanhu dzinokudza Mwari. Iwe nyora yako inoenderana nesituation yekumba kwako. Kana usina murume imbira vana. Kana kuti Mwari ndipeiwo mari iwe. Kana zvevamwe zvichinetsa sei udoti tange nekune vamwe piwa iwewe. Kune rumwe munhu ruri kunditarisa roti mufundisi ndingagadzire karwiyo kekuimbira. When you are fruitful, you are fulfilling God's word. Be fruitful, increase. Bible not Jesus increased in stature and in love with men and God and wisdom. Kureva kuti the spirit of increase, it's a requirement to a true Christian. A true Christian must be possessed with a spirit of increase. Increase in wisdom, increase in health, increase in our resources, increase in worship, increase in praise. A true Christian must be possessed and with the spirit of increase. Mweya wezvizhinji must be upon you. Kune vanoimba the spirit of increase, ivane mweya, there is a spirit of increase. Chese chaunobata nemaoko ako must sense kuti iwe kana chiri chibage chakambodyarwa nemumwe munhu, kana ari mavheji ari kuseri kwemba akadyarwa newe raifanira kuita mazani 3 ngariite 10. The spirit of increase must be upon you. The spirit of fruitfulness must never depart away from you. In whatever you do, you must have the spirit of fruitfulness and the spirit of increase. It must be upon you. You must have the spirit of increase. Jesus had it, David had it, Elijah had it, Elisha had it. The spirit of increase. Iwe Jesu aiva nemweya we-increase. Pane pavanototora wewe 3 nezvingwa 5 vakafidha a crowd. Kureva kuti chinhu chabatwa nemukristu wewe 3 nezvingwa 5 zvanga zvakagadzirirwa mukomana umwe chete, but zvakafidha a multitude. Why? Zvabatwa nemunhu ane a spirit of fruitfulness, munhu ane a spirit of abundance. Kana waenda pabasa pari kudzingwa vamwe, iwena unokaka tende ipapo, ropafadzirwa ipapo. Bible rinobva rataura richiti Isaac had the spirit of increase. Gore renzara, mvura isinganai, akadyara akakohwa 100-fold. Rega kutaura kuti nyika yakaomerwa, iwewe hauna kuomerwa. Why?
iwewe hausi nyika. Pamusoro pako pane mweya waMwari, pamhuri yako pane vana mweya waMwari, the spirit of increase. Even if the world is saying this, you must prevail. Why? You are a son or a daughter of Christ. Kune munhu wandiri kutaura naye iyo zvizvi vanhu vanga vachitaura nyaya yeCovid. Vamwe vari kutaura kuti gore rino zvakaoma. Can I repeat to you? Kune vanhu vakawanda vakaitirwa zvakanaka gore rino, vasingakanganwi gore rino nekuda kweruoko rwaMwari. Vamwe vakatambira mari yavasakambotambira mugore rino, vamwe vakatenga zvavasina kumbotenga mugore rino, iwe uchifambirana nenyika kuti igore reCovid. Chinhu wani chandakadzidza ka mari kunoku, mota yangu haina value kunoku. Why? It's being compared by other cars. But pandakaenda kumusha iriyo yega, ndichienda kunotakura zvidhina nemota, kutakura ivhu nemota, vanhu vainyatsoti ukomana uyu ndiye ane yese. But kunoku it's normal because vanhu vese mota ndo dzinotakura ivhu kunoku. Asi uko iri kutakurwa nemadhongi nemombe. Saka ukatakura nemota vanani. Saka ndiri kuedza kutaura kuti gore razvakaoma ndo gore rinofanira kuonekwa mhando yaMwari waunosevha. Gore hazviri kurema iroro, gore rakaomerwa vanhu. Mwari wako ngaazviratidze. The spirit of increase, the spirit of fruitfulness must dominate even in dry seasons. Not only in wet seasons, in dry seasons. Pane munhu wandiri kutaura naye, dzidza kusimuka pakaoma zvino, dzidza kusimuka pasingasimukike, dzidza iwe, I need to tell you this, kudonha hakusi kufa, kuremerwa zviro kuti zvapera. Even ndikagara mufiriji mine mvura chete, but kana ndine the spirit of fruitfulness, inoshanda pamurume anonzi Joseph. Joseph anobatwa opinzwa mujeri, but mweya wanga uri muna Joseph wanga vakanzi dominate and rule. Ari kujeri anoitwa mukuru, kwa Potifa anoitwa mukuru, paanoenda kunodzoserwa mujeri, paanotedzingwa nemadzikoma anoita mukuru. Mauri ngamuve nechinhu chisingagoni kupwanywa netsika dzevanhu. Joseph aida kuparadzwa netsika dzemadzikoma, vakamutadza. Mukadzi waPotifa akada kumuparadza, akamutadza. Kusvika, I need you to request a spirit of increase and fruitfulness that shines even in the darkest hour, that shines even in the hardest conditions. The spirit of the Lord in you must prevail even when things are tough. Zvinhu zvichinza hazvigoneki, hapana. Mweya washe ngaukusimudze, mweya washe ngaukugonere, mweya washe ngaukuendese ku next level. You know what? All heroes and heroines, they are not celebrated in good seasons. They are celebrated in tough seasons, when the spirit in them manages to overcome systems that kills others. Ndaudza vanhu ndikati, if you are a pastor and no accusations are labeled against you, sometimes unenge wamutwini waSatan. And if you are a Christian who lives a life without challenges, then you are going down. Pamwe pacho chinotiratidza nyika kuti matiri mune chikuriri is when you manage tough situations. When they think you are dying, they see you prevail. When they think you are out, ndine vanhu vakaniteerera muno wanda kutobatsira, kune vanhu vakafoira maform 4, vakafoira zvakachairika. Nyika inotanga kukuona usina chauchazobata muupenyu. But I want to change your thinking. Tell yourself, I'm a survivor. I don't die at any way. I don't perish because of situations. I will prevail. I will prevail. And you must know you will prevail. Pane munhu andataura naye masikati ano, tsika dzevanhu ngadzirege kukuuraya, maonere evanhu ngaarege kukuuraya. Nyika ine mazwi airi kutaura kumunhu. Nyika yatinorarama ine mazwi ainotaura zuva nezuva. Haubudiriri, vanhu vari kufa, dolari riri kudonha, Zimbabwe yakaomerwa. Nyika, how many of you who listens to news? Every day I listen to news, I get negative things. I hear negative things, but I've learned one thing that I know is, hakuna izwi rinotaurwa nenyika
rinokunda randakatenda mandiri rinoti I am fruitful, I am blessed, I will seka. Bible rati ndichavhura masuo ekudenga kuti adurire mvura pamusoro pemunda wako nevana vako nezvipfuyo zvako nedzimba dzako. Ndichadurura a blessing. That blessing is sufficient enough to overcome any form of news that the world is generating. Pane mazwi maviri anotaurwa nevanhu. The word of God is good news. It doesn't know race, it doesn't know gender, it doesn't know nations, it doesn't know capacity, it doesn't know limitations. The word of the world says stronger nations, gender issues, murume kana mukadzi, kushata kana kunaka, poor or rich, and what the word of the world has generated is hatred, wars, civil wars. They are all generated by men as news. But the news of God is good news. It comes with assurance of life, assurance of prosperity, assurance of fruitfulness, assurance of the spirit of increase, assurance of life. The world has news, and the news is about distraction. But the word of God has news, but the news is about life. Ndaiterera news ndichidrive ku Zimbabwe ndikanzwa kuti hospitals vanhu vari kusununguka ku Zimbabwe izvezvi, they are strong women. All those who have comorbidities and challenges, they are not making it. Munhu ari kuuya nemvura yake chigubu chekuti kana wasununguka ugeswa. Munhu ari kuuya nereza dzake. Munhu ari kuuya nezvake zvake kuchipatara. There is nothing. But can I tell you this? Vana vaMwari vari muZimbabwe vane the spirit of increase and the spirit of fruitfulness, they are going to pass through that phase. Vasina chinovawana, they are going to prosper, they are going to excel, they are going to overcome. Chinouraya munhu haisi world view. Chinouraya munhu ilevel yaMwari ari mauri. Can I repeat this? Kune vanhu vari muno vari kumira panzvimbo yavari kumira, but I want to repeat this. Have a spirit of fruitfulness, have a spirit of living. Izvozvo ndichiparidza kuno munhu ari kukwenya nzwara, umwe ari kutosvotwa ndichiti increase. You need to increase to add value. You don't decrease and get appreciated. You increase and get appreciated. Kune munhu andiri kuparidzira kuti mufundisi, you don't know my situation, zvakandiomera. Iwewe ndiwe wandavinga manje. Ndiwe ucha appreciate the value of this word when it starts to manifest in you. When I left Zimbabwe coming to SA, ndine bhutsu dzangu dzakaraswa namai mufundisi, yaiwa favorite shoe yangu. Yaive nemwena yange yakanaka but yapera pasam. And I was a graduate, a degreed person. Chakandituma kusiya Zimbabwe inyaya kuti ndakabira vamwe mai mari. Ndovuka nyaya ndogara chikutaurirai. Ndasangana nachembere yatumirwa mari nemwana weMaranzi. Vandamupa rate ye 2 weeks back. Vandatanga kuti ndakatotsanya iri mandi. Ndikati Mwari maita yenyu mandipa mari. Ndizofunga kuti chembere iyi yapiwa mari, ndompa rate yema bearers check ye 2 weeks back. Ndovanga iri 500 rand. Aba ndaitenga nerate yaitenga 100 rand. Ndakafamba muna main iri mumtarea ndichitsvaga chembereyo vandaidzosera mari yayo. And zuva iroro I purposed and say I meant to rule. Ndakanzwisisa Deuteronomy chapter number 28 verse 13. From since 1997 May yaparidzwa nemwe mukadzi ainzi Sonia Musabayana ari teacher akati I will make you the head but not the tail. I couldn't be the head ndichibira chembere nekushandisira vanhu vasina information. I returned the money and I called my girlfriend then and I told her I'm going to Botswana. I'm tired of Zimbabwe. Muri kuenda koiko? Ndikati ndiri kuenda. Ndazosvika kuBotswana, vekuBotswana vakandidzimira foni. Vamwe vanhu vakaomerwa, zvekuomerwa zviya pauri hanipo paunofanira kunge uri. Chinja
iwe hauna kuroverwa hoko kana pauri pasi kuita iti Mwari ndivhurirei ndiende kwandinofanira kuva ndiri, but I must remain the head but not the tail. Kuoma kwezvinhu papacho kuri kuindicata kuti move. Can I repeat this? Kuoma kwezvinhu papacho kuri kurequire movement. Pane chinhu chimwe chete chausingabvumidzwi kuchinja. Kana wakaroora its wife, kana wakaroora its wife, kana wakaroorwa its husband, but zvimwe zvese zvinobvumidzwa kuchinja. Kana chechi chaiyo ukaona pano pasi kufamba uchipinda pano wane 10 years usina kana bhutsi dzekupfeka, kubva ndichiuya pano 2016 chinja assembly, unongoyaoneka kuti baba kwandiri nanoindi ngenyu zviri kuramba, nditenderei ndiende, ndokuropafadza kufamba woenda. Can I repeat this? Ndokuropafadza wofamba woenda. Asi tanga wanzwa mweya achireva kwauri, mubvunze kuti Ishe kuomerwa mati kudii. Pinda munzvimbo dzemweya, but it's a requirement to be fruitful. It's a requirement to have increase. Ndinogara nchiudza maimufundisi tiri kumba kuti gore rino Mwari watiitirei. Unofanira kupinda muwardrobe yako woona zvaitwa naMwari, upinda mugaraji woona zvaitwa naMwari, upinda pamubhedha chaipo. Do you know kuti hazvina Mwari kufuga gumbezi 1 for 5 years? Unoita gumbezi rakadarika mwana wako ari form 2, unori abuse rei gumbezi ro. Vana vamwe vanhu vane mapoto akadarika, poto yemuchato uchiri nayo, unofamba uchara unotaura poto yakakura kudarika vana vangu vese. Kana iri sentimental value Mwari kudzwai, but kana iriyo yese mamhepo, poto dziri kugadzirwa gore negore, iti Mwari I need the spirit of increase. Vana Rogers muriko, vanhu vasina dzimba, whether une permit kana una permit, service ino ndeyako. Can I repeat this? Vanhu vasati vane dzimba, vasina dzimba kuZimbabwe nemuno muSouth Africa, ndinzwisisewo, munhu asina zita riri kukanzuru anoshandisa bepa reMTN seproof of residence, ndikutaura newe. Ndini pastor wako, inini nditarise zvakanaka kundifarira kana kusandifarira ndindiripo. Ndatenda notsvaga mapepa ema, tsvaga nzira dzekuita nadzo imba. Handizivi sei, but mweya waShe uri kundiudza kuti service ino iservice yeumwe munhu yaanofanira kuzviudza kuti ndaakusimuka. I want to fulfill the commandment, the blessing, to be fruitful. Kune vane dzimba imba asi mukadzika wekuti ndinongoita 1. Ukasaita dzimba dzakawanda uchagumisira vane vakadzi vakawanda. Wazvinzwa. Unoincrease in the wrong direction. Nevasikana vari munhu, dzimba hadzisiwe kuti kana varoorwa kumatitle deeds hakubvunzwi marriage certificate. Zvinonzi pane pakatonzi marital status, you can put SINGLE, single. Plus vakadzi ukaroorwa uine zvinhu zvine zviri nani, you offer something to the marriage. Kuna vamwe vari munhu vakaroorwa, kwete noti aida munhu, aida chingwa chako nelaziness, kupusa chaiko. But pano church board mondibvumidza umwe musi ndimboitawo deliverance yekudzinga mweya wekupusa. Inonetsa hayo autakoyoyo, but mondibvumidzayo 1 service ndimbodaidzira kuti vese vakapusa uyai kuno ndidzinge mweya wekupusa. Autakoyoyo hatisi kuiita, but ndofunga ndo iri kutirwisa. Autako yekusadzinga dhimoni rekupusa maifundisa manyabadza takuvara. Unogara nemunhu akapusa, izvozvi ndati spirit of increase, ndova ndati spirit of fruitfulness. Anyora manotsi akunovhara bhuku iri haridzokorori. Do you know kuti I listen to my messages and I hear something that I never know, that I'm preaching now. When I listen to it, ndoti but ndini here ndaitaura kudai. Do you know what I'm saying? So I'm saying to you, spirit of increase does not end in the service. It needs you to go and check, where do I need to increase? Am I increasing or decreasing? How then do I increase? Or how then do I multiply my small increase? Ita contract nedenga. Kana uchida kuti zvinhu zvinake,
unofanira kuita back to back agreements nedenga. Hakuna chinhu chinokura chisina kudyarwa. Can I repeat this? Hakuna chinhu chinokura chisina kudyarwa. I'm happy that I'm preaching in the presence of my administrator. He reports to me, but I work with him hand in hand because handite zvemari. Vamutwasekwa can testify kuti mari yandinobhadhara yechegumi ino increase gore negore, kwete nekuti va increase allowance yangu. Ndakazviudza kuti panopera gore rega rega ndinoedha ma receipts echegumi chandabvisa, and the next year I want to multiply my tithe. If I pay a total tithe of 100,000 this year, next year I want to pay 200,000. The next year I want to pay 400,000, and I'm achieving that. My tithing irikuenderera mberi. This year I suddenly reached a target because my target was supposed to be 500,000. Ndo yanga iri tithing yatakatanga nayo gore richitanga, ndo yataida kubvisa. Umwe munhu ari kuti mune mawana mari 5 million zvendikubatsira, inobva kwauri kwete kwauri. Kana iwe kana uda kundipa kuti ndisvike ipapo unenge wapiwo yako uzondipowo, asi kana usingadi rega kune dzimwe nzira dzakavhurika dzakatondimirira. So kuno munhu ari kuti mufundisi zvinoitika here izvozvo, people are doing it. Ndaitarisa kuti pano pachechi kuna akuda kutosvika 300,000-400,000 pamwedzi pagore rineri yetithe. Iwe hausati waibataka because hausi kuziva the agreement. Izvi ndichitaura kudai kune munhu ari kuirova yechegumi iyoyo, ari kuirova izvi mwedzi wapera utori pakati nepakati pekudya chegumi, uchibuda panapa uchanotenga maswitsi nemari yechegumi apo panzapo unofira pamaswiti uchiora mazino. Chokwadi mbapfu dzenguruve unodzidya kana wainvitwa namufundisi kusipezo wega udzibati because unodya mbeu, chinhu chauraya vanhu vazhinji. Izvi kune vanhu vari muno vari kuromerwa neupenyu, havana kutendeka pakudyara. Can I repeat this? Ndo chokwadi chisingataurwi kuchechi. If you are not a faithful tither, pane nguva yauchatambudzika kushayiwa chinhu. Even dzimba dzaunofunga kuti unadzo unogona kuzoenda kuna She usina kana chinhu chikukangira maputi. The spirit of increase comes by being faithful. Andiri kunamatira kuti Mwari vakupe chitendeka kuna Mwari wacho. Pano pachechi hatisi hungry. We have never struggled to pay rent or to pay bills, but the secret is the pastor is faithful in tithing. Not only faithful, very, very faithful. I am a faithful tithe. And izvozvi manje taakutoricha 100% kupoti. I can tell you kuti my office bearers spot on. Avabhatari chegumi chinozikanwa sugar coating. They are so faithful. If you are faithful in things of God, God is not a man that he must lie. Hakuna anoita chakanaka denga rikaramba rakanyarara. Itsika ya Mwari kuti ani nani aita chakanaka. Avafana vaidya chegumi vantua avarapa vari pamberi apa vaidya chegumi apa. Kavadaidza kudhina ndikavaudza kuti inini regai kudya chegumi. Vakambonoti bhadhare vataka futi kuchirowa. Vanadaidza futi vikati inini regai kudya chegumi. Vavazopasa kurega kudya chegumi. Pavakapasa kurega kudya chegumi ndo pavakatanga kubata mari inotenga nekutenga dzimba nekufamba nemota dzakanaka. Saka they are a true testimony yekuti ukaita zvakanaka denga harirambe rakanyarara. Ndavasingula out because ndakavadherera to the extent yekuvadaidza umba kwangu. Pambacho ndakatovaitaurira izvozvo ndichidya sadza ravo, but iwe unotyisa manje handigoni kutaurira, ndotongokutaurira papulpiti chete. Ndikataura ndichidya sadza rako unondidzinga. Saka ndokutaurira panapa pausingagoni kundidzinga panapa because panapa ndiri pabasa pangu, wauya wega ndokutaurira chokwadi.
ukaona ndichikufonera kuti haina kupinda, zviri kureva kuti une certain level yekudiwa naMwari. Ukaona ndichinyarara isina kupinda, pakaipa. Unototyiwa nemunhu waMwari anogara niwe. And watch this space. Vakaramba vachidaro, pane kuri kutoendwa so. Because denga haasi munhu. Hakuna munhu akavimba naMwari akanyadziswa. Kana akaita chakanaka, denga rikaramba rakanyarara. Ani nani anoita chakanaka, denga rine tsika yekuripira. Ende kana roripira, haugoni kuzvivanza. Blessing yaMwari ikaburuka pamusoro pako, haugoni kuiwanza. Why? Inenge yakawandisa. Chegumi chakaoma. Kune vanhu vari muno, tendekai. Tendeka chako pachegumi. Kune zvakunoita kwete kwauri chete nekuvana vako. I've learned this. When you have not mastered it and the pastor is talking about it, unoshotwa. Ukaona ndichitaura nayo so uri kunzwa kamwe kakushotwa kuti vatanga futi. Ziva kuti pane hama yauri kushanda nayo. Hama iyo iri pedyo nemoyo wako. I repeat this. Month end yakwana kudai. Kana uchida the spirit of increase that is spiritually related, be faithful. Pamwe pacho unozoti pane pamwe dzimwe nguva dzandakatanga kubvisa chegumi ndine 19 years. Ndikabvisa chegumi kuZimbabwe. Pambayo ndaizombozvibvunza ndega kuti but is this helping me? Because I'm not going anywhere. Asi zuva rakazotanga kuvhurwa masuo naMwari. I can tell you, I'm not regretting. I am not regretting. Especially gore rino reCovid rineri. Ndo gore randakakura kudarika makore ese andakararama muno muSouth Africa. Iro gore rineri. Zvinhu zvakaoma kuoma so vanhu vachichema isu vamwe taisimuka. Why? Ndakazvidzidzisa kuti I am faithful. The more I get, the more I give. And I repeat this, spirit of fruitfulness. You don't only give to God only. Also give back to your family. Ndine munhu wandiri kutaura naye, kuvenga vekwako kwakashata kudarika munhu asingatendi. Vanhu vari muno, rangarirai vabereki, rangarirai masiblings, rangarirai vanhu vari pedyo nemi. Mese muri kuenda kuZimbabwe muna December vari kuenda, regai kunodadira vanhu. Can I repeat this? Kana maenda nechikafu, don't touch my sugar, don't touch my cooking oil, don't touch mafuta angu. Vanoda uzora ani dziri hama dzako. Vanozora ako iwewe. Mumwe munhu anoita mamhepo ekutoenda neNivea chigaba chiri hafu. Unochimwana chamukoma chimusikana chaakubudawo chipfuwa, wodzoka nawo. Mupe wambo wovhunuwirirawo. Iwe itirawo mumwe munhu zvakanaka kuti denga rikuitirewo zvakanaka. Chaunodyara ndo chaunokohwa. The spirit of increase haiwanikwi pamunhu anonyima. Ukaomera unoomerwa. Apa vanhu vabva vati zii. Spirit of increase. The spirit of increase. Nhasi masikati andombosvika panguva yekunamata. Ndoti munhu umbonamatira the spirit of increase. Kuti Mwari wekudenga, I need to be fruitful. I need to increase in resources, in my capacity to pray, in my capacity to give, in my financial status. Gore richitanga takati mwaka mutsva. Vamwe vakawana mwaka mitsva. Umwe akawana mwaka mutsva. Umwe haasati awana anything. But atumbonyengeterera the spirit of fruitfulness. Uti I am a son of God. I am a daughter of Christ. I need to increase. I need to be fruitful. I need to multiply. Vana vangu ngavareke kupererwa. Kune vane vana. Let's pray for the children. Let's find to pray for the children. It's so sad kuti wewe unokura ugorera mwana anotatsa kukudarika. Your child must be an upgrade of yourself. Mwana wako ngasvike pamba paunogara ati kumatongo kwevabereki vedu
iye aita zviri nani. Kuno umwe munhu ati mufundisi ndaigona, mwana wangu haagoni, ndibvire apo. Nzira dzekubudirira hachisi chikoro chega. Mwari vane nzira dzakawanda dzekusimudza vanhu. Bvunzai kainini, ndakamboita number 43 out of 45, but hapana pazvakanyorwa. Ini ndindotokuudza. Ndikanyarara unofunga kuti ndaita number 1 kubva grade 1 kusvika ndapedza form 6. Ripoti yangu yekuprimary hairatidziki vana. But yekusekendari inoita. Iwe yako yekuprimary nekusekendari inogona kunge isingaiti. But that is not a limitation. It's just something that happened in the past. Prayer has power to change everything. In prayer we create. In prayer we grow. In prayer we multiply. In prayer we ask things that are not there to be there. Prayer has power to change every situation, especially applying the principles of God of increase and fruitfulness and of prosperity. He said he will prosper you, he will increase you because you have received Christ. Umbosvika panguva yekunamata. Umbosvika panguva yekunamata. Vamashawari yaitimbe timoti makanaka, makanaka Mwari, makanaka, makanaka, makanaka Mwari. Iba repeat aikunaka kwa Mwari. I want you to increase. Vana mama vari muno, vana baba vari muno. Let's pray for the spirit of increase. Vakomana nevasikana, the spirit of increase. Mweya we fruitfulness.